Ndichikutambira zvekare pano paTrare 263 kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Ini saTrare nchange ndichingomhanya nema-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva andinonoki kukuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kutsviriridza ma-streets esocial media. Uyezve ma-likes enyu kunyanya anotibatsira kuti video rinoiri ringe richifamba kune avo vanenge vasati vaona chiitiko sechandinenge ndauya nacho nguva nenguva vanova vachingobatsirikana nekuburikidza like koni kwangoita this video. Mudikani nyaya nezvomuzora nhasi inyaya yaDaisy Mutukudzi. Daisy Mutukudzi aimbove mukadzi waOliver Mutukudzi asati afa. Zvisine ma-streets esocial media maipisa pavakatengerwa mota naChivhayo. Regai ndikudzosere kumashure bichana. Mota iyi yakatengwa naSir Wicknell Chivhayo achipiwa Daisy Mutukudzi 2 weeks asati dzakwana atengerwa mota iyi. Ende vanhu vaigunun'una ma-streets esocial media mushure mekunge Sandra naSir Mutukudzi vabuda ma-streets esocial media vachiti vaishungurudzwa naDaisy Mutukudzi vachikura. Nyaya nezvemuzora nhasi ndechekuti mota iyo yakatengerwa Daisy Mutukudzi naiye Sir Wicknell navaSir Wicknell iri kunzi yaita accident kuwadzana roundabout. Ndokwaitikira chiitiko ichichi. Nyaya yabuda sofa yezvirungonzi yaDaisy Mutukudzi angari involved muaccident iyoyo. Ndokutoita zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi kuti wakazvitarisa unozvionawo sei. Mota yakabva kuna Sir Wicknell musi unoyu vamadungwe ndo vamwe wakaita futi accident vakasungwa apo vanga vasina license. Ndataure zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Much love.